Inekwe baba yakabata musha wangu. Iwe uri kufura pamberi pangu wakashama keli. Chabuda pa live amenako. Chabuda pa live. Good morning, guys. Good morning, guys. Mamuka say, how are you, guys? How are you this morning, guys? I hope you are okay. Mamuka say, guys. Sorry, guys. Ntangona. Sezvamunongozati nesekuti atine ka-belated birthday party katanga tinako. From there takaenda kunosupporta Killer T anditi. So tichidzoka kwa Killer T ndangoti ngandingoti scrollei. Then I got the shocking news. Saka ndakamboti mabloggers anongonyora chiro zvaanyora. Rega ndimirire mangwana makuseni ndatonyatsomuka ngatiga ndiscrolle ndinyatsotsvaga kuti chii chiri kuitika. Now I'm seeing the news is all over and kuti Wingy D akatsemwa nebhodhoro pastage 1, 2. He had a show kuchitungwiza that was disrupted by Zetara police and it only because of a song. Because of a song. And then it's show haina kuzoita. Right. Ini nangu I just want to address this and tika toda kuti tionesane guys and it toda kuti tionesane. ZANU PF thugs, what you are doing is very wrong. And it what you are doing ZANU PF thugs is very wrong. My youth is ZANU PF. Can these ZANU PF elders, can you not control these small thugs of yours? Amukwanisi kukontrola here mbava matsotsi madiki aya ari kuzviti mayouth mageto youth ezanu ari because now nyika yedu iri kuenda kupi? Nyika yedu iri kuenda kupi? And police yakatumwa nani kuenda kunokanganisa show? Who sent the police kunokanganisa show? So you can actually see kuti zvine vanhu vari involved only because of a song. Only because of a song. Munhu akaimba song haana kumenchena zita rekuti ZANU PF, haana kumenchena zita rekuti CCC. Ati akaimba zvinhu zviri kuitika paground. Zvinhu zvaakuona zviri kuitika paground and we can all see it's happening. Zvinhu zvakaimbwa hapana kana chinyuwani. Hapana chinyuwani chekuti kune secret yakaitwa kuseri yakaburitswa naWingy D. It's things that people are living in their day-to-day lives. And it, because of that, kanganisa show yemunhu munhu ausvika pakutsemwa nebhodhoro mumusoro, polisi iripo, polisi chivharisa show. What kind of a government do we have, guys? Government yedu yakamira sei? Ruth, you saying I think anditi uri kuti I think indi kutaura zvandanyora. You don't have facts. Indi kutaura zvandaona zvanyorwa panews munews dziri kutenderera uko anditi ndutaura zvanyorwa. Iwe uri kuti I think akatemwa kuchida kutemwa mapurisa. Ini ndiri kuti ndikuta zvandadi handizivi kuti akatemwa nani. For all we know ZANU PF youth could have been there as well anditi it could have been there as well vakapostera mabhodhoro because ndo mahooligans ndo mabully andika and they think they own everybody. They think they can just go and terrorize people. They think they can just go and bully people on anyway anyhow only because of a song. Mambo nyanyovhundukei pasong iyi? Mambo nyanyovhunduka chii? Chamambo nyanyokuvhundutsai pasong chii? It's just a song. Chakuvhundutsai is a song. Chakuvhundutsai pasong chii? Dictatorship yacho yanyanya vakomana. We have to say it, guys. Kana muchauti temawo nemabhodhoro munongotema. Haisi nyaya hayo but zvakafanana. Animona zvakafanana. We want justice for Wingy D. Mapurisa, why did you close the show? We are standing with Wingy D.
ZANU ZRP, why did you have to close his show? Why did you have to go and disrupt his show? Why? Takudzokera kune zvana itaidzamara ndokwatakuenda. Takudzokera ikoko kuti kune vakashayikwa vakadisappear zvachose vasingazikamwi kuti vakaindepi. Guys, kune munhu anodisappear without a trace. Kune munhu anodisappear without a trace. Ndokwatakuenda. So Winky D is no longer safe in Zimbabwe. So the idea iripo is for Winky D kuti atize munyika. Anditika because akaenda kune dzimwe nyika kwaachanogara mhene ikoko, music yake won't be having punch sezvairi kuita iko zvino munyika. Anditi because right now anything can happen to him. Kana the whole ZRP ichisumuka kuenda kunovharisa show. Why? What was the reason? Akatukani. Yet I still remember tichinzi mapiwa freedom of speech, but we can't exercise it, guys. Ukataura kudai so imosha. Ukataura unotovingwa uchithreatenwa. We are sick and tired of this anyway. We are sick and tired of this. Muna hakuna muna safe kuZimbabwe, guys. Musanyeperana. No one is safe. Vumai zvenyu kuitwa mapuppet eZANU PF, but you are not safe. You are not safe, guys. Kune vese vari kubvuma kushandiswa muchipinda muzvinhu zvepolitics zveZANU izvi. You can do it, but zivai kuti you are not safe. You will be used and you will be thrown away like a piece of trash. Toda kudza ichokwadi. Muchashandiswa, tsengwa, mugosvipiwa uko. Because that's what they do. Ndo zvavanoita. There are people who goes away with murder. Varipo people who escape murder kuZimbabwe. Hazvitaurwe. Nyaya dzavadzitaurwe. Nyaya inongotsikwa. Kune vana vari kurepiwa every day kuZimbabwe. Justice is not prevailing. Kune vari kutekesa mutoriro kuZimbabwe. Hatika vari kutekesa zvinoparadza vana. Vanosungwa 2 minutes vanopiwa mabheu. Handiti but pane real evident yekuti vari kuparadza vana. Vana vari kuparara, nyika yaparara. Then a mere song, just a song. A song. Munoshungurudzigwa song. Song. Just a song. Just a song. Kandi Winky D muimbi wokunyika ipi na guys, if I can ask. Muimbi wokunyika ipi? Haasi mwana wechishongo chemuZimbabwe. Haasi son of the soul here. Why does he have to be terrorized because of a song? He's an artist. And he can express his feelings and whatever that he sees through his music. And it's allowed. It's allowed. But this guys, truly speaking, and guys, you are not safe. Vanoshandiswa vumei kushandiswa, but you are not safe. Muchashandiswa. Kune watinoona zvangu rana ari kumhanya achikwira ndege achidini. It's only a matter of time. Hakuna chemahara kupati yenyu. You get used and you get eliminated. That's a fact. Ukaziva zvakawanda uchashayikwa. Guys, now we speak the blood of Jesus over Winky D. Tinotaura kuprotectwa kwake neropa raJesu. Mwari vamuchengetedze. Because right now as it is, guys, he's not safe anymore. He's no longer safe. Dictatorship yacho yanyanyisa, guys. This is not correct. Dictatorship yacho yakanyanyisa, guys. Kuita kutongwa nedemo, guys. Kuita kutongwa nemuseve, guys. Kwanzirana Joy. I did not mention anybody's name. And Ameno did not mention anybody's name. This is not correct, guys. Instead of we are so toxic, guys. It's really important. The things that matters, we don't talk to Damakua. It's really important. It's a nyika. We have to come together and stand together as children of the soul and as Zimbabwe. We don't do that. It's really toxic. It's
handimaona but kune zvinhu zviri kuitika right now. Tine muimba akatemwa nebhodhoro. Handika mhosva yake ndei? Mhosva yake ndechi? Mhosva yake ndei? Mhosva yake ndechi? Mhosva yake ndechi? Panotibatane timire pamwe chete tite noise. Rimwe rinotouya richitaura kuti hatipindiri. Handiti hatipindiri, hatine nazvo. Kandi who doesn't want to kugara munyika make guys? Who doesn't want kugara munyika make? Ndiani asingadi kumuka achimuka makuseni achiti mamuka sei pa next door yake? Ndiani asingadi kuti kana pafiwa aende kunobata maoko zvataita kuZimbabwe tichiungana tichiridza ngoma tichichengetana pamwe chete? Who doesn't want kumuka every day achienda kumusha nguva yezhezha inoi achinodyawo ipwa achinodyawo chibage? But kunogarika here guys? Let's be honest. Kunomirika here kuZimbabwe? Hauna makamboona here nhamba yevanhu vari muSA iko zvino yemaZimbabwenzi? Makamboona here nhamba yemaZimbabwe ari kuBotswana? Makamboona here nhamba yemaZimbabwe ari kuUK? Makamboona here kuti iko zvino anything that maZimbabwe tries to do chinodestroyiwa? 1 week ago I saw a letter that was circulating. Handiti yekunzi kune letter yakanzi yakaiswa authority yakastemba yokuti manesi ngaasafa ngokubuda kunze because tine shortage kuZimbabwe. Vakaenda kuchikoro vega, vakadzidzira basa ravo vega. Now munhu akutsvaka greener pastures kuri kudiwa manesi kuti aende kunoshanda ikoko zvobva zvabvariswa kunzi ngavasatorwa because kunoite shortage. How much are they earning? Vari kutambira mari. Vari kutambira mari vekuti vanodzigarai munyika muno. Vari kutambira mari manesi. Guys, muri kuona dictatorship yachienda kuti yanyanyisa. Saka vanhu voita sei? Vanhu voindepi? Vanhu voindepi? No, haisi mhosva yemaartist muchaneta. Vari paground vanopiswa. Haisi mhosva yemaartist. Let them keep quiet because vada kungosumudza musoro. Vakada kungotaura vanoswera vavhiringidzwa, vanoswera vatemwe nemabhodhoro. Kune zvimaholigani zviriko kuZimbabwe. Inini I thought kuti kuZimbabwe no one is above the law, but Zimbabwe is proving us otherwise. We thought kuti no one is above the law, but it seems as if there are people who get away with murder because they belong to certain parties or they belong to certain organizations. And we are not politicians, but sometimes we speak when we see things as we talk, we speak. But now mukatisailidza mukatinyaradza handika manyaradziro achona ekuti tengwa temwe nebhotoro kana kuti disappear. Handimaona, that's not correct. That's not correct. Asingadi kugara munyika make ndiani? Guys, tell me, mese muri kudiaspora ku be it Botswana, South Africa kupi hamudi kugara munyika kwenyu mimi. You have become slaves in other countries, guys, but you have a beautiful country of your own. Am I lying? Kana ukaona usiri kubatwa nezviri kuitika kuZimbabwe une problem. Une problem. Unoswera kubva ribude makuseni kusvika rivire makuseni uri mukati mekuteerera makuhwa nyaya dzisina kana basa dzisinga add value mukati melife yevana vako kana mukati melife yako. Handiti but nyaya dzatinobva kuti tichitaura dzikaitika dzakafanana neidzidzi handitika woti ine hane zvipindiri. Saka unoti hana zvipindire. Ukaona usingarwadziwika une era chaiyo. Everybody wants to go and stay kuZimbabwe asikana. Totoda kugara kunyika kwedu guys. Kwatinenge tisika kwati kune imwe nyika uri busy unofamba uchitesa over your shoulder because unenge une ma home affairs anenge ari kumashure kwako. Handiona unofamba nekamari munoti kufamba uchitonyora mapurisa. Handiti instead of you going kumusha kanogara muchako kwenyu zvakanaka, you can't because hakugariki. Vari kugara kuZimbabwe handika agara ane mari yake asina hana. SemaZimbabwe dzatizwirani tsitsi makambozviona. We cannot carry each other's cross maZimbabwe. Hamau takaita sei? Hatigone kuti timbotakurirana mutoro. Tine utsinye. Tinoparadzana pachedu. Munhu akatema wingi do you think kuti South African? Do you think kuti Nigerian? Kana kuti Zimbabwean? Vanhu vakaenda kunobvarisa show must priest South African kana kuti kuBotswana hasi maZimbabwenzi. Munhu akapa authority kana kuti akapa directive yekuti enda munovharisa show munhu wekunyika ipi? Tine utsinye. We make sure tawisana tadonedzana chako we make sure tawisana tadonedzana pasi. That's how we are. Ndo zvatiri.
utsinye hwedu tinotungamirirwa vakuru vedu vanotungamirira vakadzisa utsinye. Guys, we have learned to be evil. We are now evil because of the situation that is in our country. Munhu angoti chauya chauya handigaye chero zvazvaita ndo patasvika. Munhu angoti chero zvazvaita mumwe hatina basa. We don't care about each other anymore. Tinoparadzana pachedu, tinobirana pachedu, tinodestroyana pachedu. Who are we as Zimbabweans? Who are we? Where are we going as Zimbabweans? What is going to be the future of your kids mangwana? Vana vazvarirwa muSouth Africa, vana vakurira muSouth Africa, vana vakurira kuUK, vana vagonishona, vana vazi kunyika kwake cheko, vana vakunyika kwavakazvarwa kunobva America hakuzive because hakuendeki. Munhu angotraya kusunga kudai, so we make sure panototumwa agent inotouya kuzokudestroya, kuzokutsikirira pasi. That's who we are. Tine utsinye zvinhu zvisina nebasa rese zvisina kana nebasa. Tinomisa tsinga kudai so, kumisa tsinga kudai so, kumisa. Unowana munhu achikakata mumastriti umu kubuda tsinga idzi achituka munhu asingazivi, achitukirira pazvinhu zvisina kana nebasa rese, zvinhu zvisinga add value kunyika, zvinhu zvisinga add value kufuture yevana vedu. But zvinhu zvatofanira kuti address. Guys, what do you think tikamira pamwe chete semazimbabweans kubatana kudai kumeka noise tese? Don't you think that our voice is going to be as strong as, I don't know, and then we can be heard? But takati mazvake life iyi, look at it guys, tiri 300. Dei yanga iri life yekuti ndauya kuzita makuwa kana kuti ndauya kuzotuka munhu panapa, ingadei muri 3000. Ndiri kunyepa here? Am I lying? We are cursed as Zimbabweans. We are cursed as people, as a nation, as a country. Zimbabweans, look at the number of the people that we have right now, 300. Dei ranga riguwa. Dei pari kutaurwa munhu zvisingatipi anything, zvisingati benefit anything. Dei pari kutukwa munhu, tingadei tiri vangani? Muri kungangana kuti Zimbabwe iyi guys tiri vairwira. We have to fight for our own country. Why can we not be like South Africans? They stand. South Africa, they stand together, they come together. There's an other analyst wandakaona ku Zimbabwe akanga ari pa 403 and achibvunzwa nezve economy SA and akataura kuti economy is going down like Zimbabwe. South Africans mabatanirana akaita kati hatisi kuzosvika ikoko. Before tasvika ikoko kuti tafana neZimbabwe handika tichatobatana chamira ende vakatsigirana vese kuti we will stand. If it means we will die, we will die. Murikuona? Do you see the power in unity that they have? Munoziva kuti kuno South Africa, let me give you a brief. Kune vasiri muSouth Africa, do you know kuti service delivery muSouth Africa munomu kuita 2 weeks asina kutora mabhini kuyanyiwa? Munozviziva kuti kunonyiwa 2 weeks mabhini asina kutakurwa, kunonyiwa. But munhu kwedu kuZimbabwe isusu takangwarira zvinhu zvisina basa, takangwarira nonsense, ndizo takangwarira guwa, ndizo takangwarira kuswero tukana zvinyadzi, ndizo takangwarira izvozvo. Tukana kuita vanhu vezvinyadzi ndizvo zvatakangwarira izvozvo. Hakuna chimwe. Kune right now chokwadi pamberi paMwari anditika Job Sikala aripi? Takanyarara nezvazvo. Mhosva yake ndei? Ane nguva yakadii yakavharirwa? What is the mhosva? Ndei? But we've got people that are defrauding of the country, thousands and thousands of US dollars. They are walking panzapa scot free. Vari kufamba panzapa. Tine vanhu vari kutengesa zvinodhaka kuvana, vari kupiwa mabeu. Anditi, tine vanhu vari kubata vana zvibharo. Andika, vari kupiwa mabeu. Tine vanhu vari kumitisa vana under age, vari kupiwa manikikiri mabeu. But tina Job Sikala handitika just for airing zvaari kufunga mufungwa dzake. He has been locked since ameno kuti ameke sure kuti anyatsokaura ari mukati imomo. They try by all means to silence everybody who raises his or her own voice. Ndonyika yatiri kurarama iyoyo, kungosimudza musoro chite kudai so unoswera saka how are you going to fix the country if you don't know what is happening, if you don't know the people's grievances? Kana musingazvi zvichemo zvevanhu hamuzvizive, mutsikirira vanhu. How are you going to know what is affecting the ghetto youth?
How are you going to know zviri kuaffecta each and every individual Zimbabwean kana musinga allow people to be? Allow people to be, and so that you can know and you can see kuti zvakadai zviri kuitika. You cannot be all over. You cannot know everything, man. You can't. Allow us to be free. And let people be free. Ipa even freedom. And give this ghetto youth freedom. Not yekutema vanhu, not yekuterrorize vanhu, not yekubula vanhu. And to no matter no party ipi, no party ipi. And ndeipi nyika inenge isina competition. Nyika isina competition in ndeipi. We need opposition parties and so that they can push the ruling party in the right direction. But kana muchioppressa vanhu, muchitsikirira vanhu, muchingoti zvamukutaura imimi ndizvo, everything people have to say yes, then there's an error. Kutonga nyika nedemo kusvika yati guys, ngatisiyane nazvo semazimbabweans. Guys, now it's high time isusu sevanhu guys katimbobatanai, katimbomirai pamwe chete. Tinosvika rini guys tichigara mumaforeign lands? Wozongoenda kumba watarisa mudenga kudai uri mukofini. Vanganotendesa kumba vafira kuno guys. Vari kupfurwa nepfuti muSouth Africa munomu. Vangano vari kubayiwa nemapanga muSouth Africa munomu. Kubayirwa foni. Handiti kufira motikari yakatenga yakashandira. Kufira foni munomu. Guys, is this the life that you want to live forever? Ndo life yatiri kuda kurarama here zvachose. Guys, we are quiet. Titonge tisina chatiri kuona. Because you don't want to get involved. Iwe uri bo kwauri ikoko. Ko vana vako. Ko family yako. Let's wake up, guys. Zvimwe zvinhu ngati we are not politicians, guys. Hatisi we are making it straight. We are not politicians, but tikumira sevana veZimbabwe. Tikungomira just like vana veZimbabwe. Tine kodzero yekusotomira because tiri zvitsvago zveZimbabwe. And if we don't talk, ndiana chataura. Because ukada ukamira uchiti ndiriwe party yakati, handika unogona kuterrorizwa izvo zvokuti wati ndiriye party yakati. Okay, takamira sezvizvarwa zveZimbabwe, sevana veZimbabwe, children of the soil. We are not any, we don't belong to any party. Takamira sevana veZimbabwe. Tinzwe iwo sevana veZimbabwe. Nyika yedu iri kurasika. We are going down the drain like more and more. Because hatitauri muri kuita noise scan. Hatitauri hatigone kumira pamwe chete semaZimbabweans. Guys, justice for Wingy D is needed. Justice for Wingy D is needed. Kana une mari kuZimbabwe, kana usina hauna. Nyika yacho yosara isina vanhu vachitiza. Tichienda kune dzimwe nyika. Kune dzimwe nyika futi inenge iri gararai neko. Dzokerai kunyika kwenyu. Kunyika kwachona hapana chekuti vanhu vanodya, hapana chekuti vanhu vanodi. Handiti, guys, right now tiri kuchema. Handitika, the Chinese have taken over Zimbabwe. It has taken over our country. Takatarisa, guys, but we can't do anything. We are okay with it. No one says anything. Handimona tiri munyika imomo maChinese atora nyika. Takatarisa, guys, takasvinura kudai iri kuenda nyika iri kubaya. Takatarisa, guys, Chinese raya ratonga muno muSouth Africa. maChinese munomu havadiwe munomu because vanotora nyika munomu, vanototreatwa kunge zvatinoitwa isu kunge maforeigners. Musi unonzi vharai zvimashopu zvenyu, tinovhariswa tese naivo maChina iwaya. Pati kwedu kumusha uko maChina anobatwa kunge vana mambo. maChina anobatwa kunge gold kumusha uko. Vana vachitambura mageto youth asvika pakufriza nekustika nekutora zvinhu zvinodhaka. Andi muri kunzwa? Because havana plan. Anomuka makuseni mugeto youth oswera pabridge, oenda pabridge kunogara neshamwari dzake. Voswera pabridge ipapo kusvika revire end result vakutora zvinodhaka kuti vakanganwe namo. Basa hakuna. China rakatora ukatoshandira muChina unenge uchitwa yese. You can't, haukwanisi kusumudza musoro, haukwanisi kutaura anything because ndo vari kurana nyika. No, guys, this is not correct. This is not correct, guys. This is not correct. Guys, ngativutsei maziso, ngativhurei pfungwa dzedu, ngatimbosiyai zvenyaya dzekudistractwa. Guys, mwakambozvona kuti maZimbabweans we are easily distracted mastreet umu. Tinodistractwa nezviri kunouya zvinyaya zvitinakana nebasa rese to distract main issues.
nyaya dzinenge dziripo dzinenge dziri digirikiri dzinofanirwa kuti dziadreswe. Muchingotanga kudzitaura kudai kunouya zvimasatani zvinoenda zvinyaya zvisinakana nebasa rese to distract people. Ndo zvakurira mastreet umu, ndo zvakutoita mukurumbira. Zvinotibenefitei? Tinobenefita chii kuziva nyaya dzevanhu dzisina nebasa rese? Isu tinobenefitei? Tine maserious problems at hand right now senyika, but tinobvuma kudistractwa nezvinyaya zvisinakana nebasa rese mastreet umu. Zvimwe zvaunotoona kuti ndezvekudistracta vanhu from real issues. Kandi tiri vanhu vakaita sei guys? Tiri vanhu vakaita sei? Tiri vanhu vakaita sei guys? Ngatibatanei vana veZimbabwe. Zvimwe zvinhu hazvishandi so. Ngatibatanei. Justice for Wingy D guys, tikutoida. Because this is not correct. Show inobva aita sei? Aita sei kuti avingwe nepolisi anzi vhara show? Aita sei? Kunodiwa joko here kuZimbabwe zvokunzi anonzi vhara hauna certificate yejoko. Kunodiwa joko here kuita show kokuti inonzi hauna certificate, compliance certificate, saka tiri kumuvharisa. Aita sei? What has he done? What wrong has he done? So mageto youth ese maartist ese afa ngoti yes ngosi, yebo ngosi, yebo ngosi vachinda ku one side. Come on guys. Come on guys. Ngatimbosiya zvinyaya zvisina basa izvi guys. Zvinyaya zvokutumwa kuti tidistract nezvimwe zvisinakana nebasa rese. Ngatimbosiyai guys. We've got real issues. Mwangu uri kunyika yauri ikoko. Andika uchifunga kuti uri born mhuri yako, chifungirawo mhuri yako imwe yakasara kuZimbabwe. Chifungirawo vamwe vana vari kuZimbabwe. Chifungirawo vari paground vasina kukwanisa kuwana mukana wokubuda kunze. Kuti saka vari kuita sei? Kana muchibva kudiaspora muchipinda munyika munozviziva kuti mimi wakabata mari yako unodzokera fast uchiri kuda kugara Zimbabwe unokurumidza kudzokera because mari yako inenge waenda inopera fast. Fungiraiwo vanhu paground anyway. Tufa hongu vanhu vaimbi ngavaimba vachingorumbidza ruling party chete. You must take criticism guys. ZANU-PF learn to take criticism. Anditi so that muwane kufamba negwara, muwane kugadzisa zviri kunetsa. Take criticism. Anditi take criticism. Job Sikala orera munikikiri mumacells umu. Vachimurambira access to medication chaiyo. Access to food inobva kumba chaiko chaiko. But mosha yake ndei, imbozvibvunza mosha yake ndei. Mosha yake ndei. Mosha yake ndei. Vakomanaka, mavhotsa apadhuze. Mavhotsa apadhuze. Let's not give up. Let's not say ati vote because tikutoziva kudhara kuti mavhotsa achaenda kupi zvichazorigwa zvichazodai. Antika, at least let's go in numbers and vote and register to vote. Anditi, go to any nearest chikoro chiri kuvhotesa kudhuze nekwauri. Anditi, ungonovhota. Ndakabva kuZimbabwe kunoregister kuvhota uko. Ende ndichameka sure kuti ndaenda unisifambira unisavhoti yangu iyo handiregi. Taneta guys, we are tired. We are tired. Africa yose vakomana tongo zvidhara zvinenge unotoshaya kuti zvinozvo zviri kufamba sei. Maartist anototya. Maartist iwe tine maartist anorira, anoimba, anogona. But right now vakatsikirirwa because vakabuda pachena kuti isusu tiri kusupporta this opposition party. Vakabva vatsikirirwa. Vanotogona kuimba zvokutodaro vakabva vatsikirirwa because vakangosupporta kuti isusu tiri kusupporta this party. Vakabva vatsikirirwa. Saka maartist ndopa vanoraramawo napo. Ndopa vanodyawo. Handiona akavharirwa music akatsikirirwa odi ane mhuri. Oita sei? Let them be quiet. Because vakadati vangosumudza musoro cheteka vanotsikirirwa music yacho ndo tiketi ravo rekudya. Ndo tiketi remiwo yavo iyoyo. Koitawo vamwe vanogona kutaura but vakanyararira kuti ngaadone because muimba ari kurira panguva ino tiwane kurirawo. Guys, ngatibatanei semaZimbabweans anyway. Ngatimbobatanai semaZimbabweans. Timbosiya zvinyaya zvisinakana nebasa rese. Handiti tine masocialites ari powerful. Handitika musakuswerera zvinyaya zvisinakana nebasa rese. Masocialites ari powerful. Instead kuti tibatane pamwe chete tise one voice. Muri kuswerera nyaya dzemakuwa.
kuswera zvinhu zvisingatibatsiri nenyika. Vanhu vari kutambura muZimbabwe umu. Ukaona vaimbi vakafanana nana Terry handika munhu ari kurarama nedisable ari disabled anokubuda kuzokumbira wheelchair pasocial media yemagetsi, wheelchair inokwanisa kutengwa naany minister Machakaire. If he wants he can buy that wheelchair for this artist Terry G. Tinosvinurira kungwarira zvinhu zvisina basa. Tine vanhu vakaremara vakawanda handika vanoda kubatsirwa. Vari kuzama kurarama an honest living. Hatikwanise kusumudza musoro tibatsire, toda kupinda pazvinhu zvisina nebasa rese. Ndopatinongwa tichikwana ipapo. Kune vanoda justice vari kurepiwa mastreet umu. Hatikwanise kusumudza musoro. Hatikwanise kusumudza musoro zvachose. Kune nyaya dzoitika kuZimbabwe kwaizvozvi nanhasi, kune nyaya yatapiwa makore. Musoro wake nanhasi hausikamutsi uri kupi. Vabereki nanhasi havana closure nanhasi. MuZimbabwe matinoziva kuti kunonzi mhosva hairovi. Yakarova pachena takatarisa. Vanhu vachiburitswa mujere, evidence iripo, riri evidence haipointa kuti apo zvichibuda zvakangotsakatika. Munogona kusimudza musoro pazvinhu zvisina nebasa rese. Zvinhu zvisina kana nebasa rese zvamunogona. Tinotsikirana, tinodestroyana semaZimbabweans. We destroy each other as Zimbabweans. Kune vana vanodisappear kuchikoro kana kuchi handika. Variko chamunozogona kutuka. But panotanga kuuya nyaya ichinzi guys ngatibatsiranei nyaya iyi. Honai zviri kuitika kuvana vedu, ngatimudzei musoro. Handimona. Wani munhu anenge asimudza musoro akaita mistake munogona kumubvumburidza kumutuka kusvikira amen. But asimudza nyaya yamanga musingazivi. Asimudza nyaya yanga isiri kutaurwa. Handi auya nevoice akataura. Oitawo mistake in the process. Hapana munhu anogona zvese. Handika hakuna degree iri pasocial media man. Oitawo mistake munotomutsika, munofamba naye zvegore rese muchitukirira. But no wonder dzimwe nyaya zvine zvakusina masocialist anoda kudzitora kuti vadzitaure. Because as you people, you as Zimbabweans, and you are there to destroy. Paitika chakanaka you can't see. Makamirira kuzodestroya. Ndozvamunogona. Makamirira paatadza mobva matsikirira ipapo. Who are we as Zimbabweans? Tiri mhandu towards each other. Tiri mhandu semanikikiri semaZimbabweans. Tiri mhandu yezvimwe nezvimwe. Yeumwe neumwe. Why? Kana mnachiya kuzokumbira wheelchair, kudhara mawheelchair aipiwa vanhu kuZimbabwe. Wheelchair chinhu chekuti chinofanira kungopiwa munhu ari kurarama nekuremara. Particularly they have to come on social media and beg for a mere wheelchair. Musadaro guys. It's wrong. Chiri busy kuburisa munhu wokumparo kwaitengesa mutoriro. Take na wingi D. Ndipo noti maZimbabwe pasocial media munenge muchingovhundusirana apa. Hendo kuroya, hendo zodai, hendi gozokudai, kungovhundusirana kuna munonyepa. Hakuna munonyepa imimi. Hakuna varo musatitsora muchivhundusirana pasocial media pamuchivhundusira vanhu hey uya kuno back to sender, hey uya kuno ndikuitire chiyakazoti, hey uya kuno ndikubatsire ndidai. Tibatsirei kuZimbabwe kunyaya dzingotsakatika uku. Tibatsirei. Varo kana muriko itai basa. Tumai zvinhu zvenyu zvine kunodzinga machaina kuZimbabwe uku. Zvamanyiswe varogwe stereki vatize munyika imomo. Kungwarira kuya kuzovhundusirana pasocial media. Kungwarira kuya kuzobirana pasocial media. Hey ndipo yandikubatsire nini ndikudzosere zvakabigwa. Hey ndoda ndozogadzira. Makamboitei muripi varoi? Zvinhu zvichiita mamire nerongoko. Panguva ino we need you varoi. Where are you varoi? Muripi tikukudai panguva ino. Where are you? Ndipo unoti hatina varoi vacho ndezvekunyepa. Kugona kuenda kunodla vana vehanzvadzi kuchitedza kuita kunodla kune the real people vafa kudliwa. Muri kusiya vanhu chaicho vafa kudliwa uchinodla vana vehanzvadzi vasina kana basa. Kuenda kunodla vanhu vasina kana nebasa rese pa next door, vasina kana nebasa rese. Tadza kunodla the real people vafa kudliwa. Kaizika. Amen. Zviri kwamuri.
chokwadi unoona varoi vachienda kunogarira chitunha chisina kana nebasa rese chakaora chinonhuhwa pane kuti vaende kunodya fresh dzinofanwa kunodliwa vanosiya utonyatsokuona kuti senyika pane something chitori wrong even varoi vacho vari wrong. Hameno guys, rambai muchibvuma kudistractwa. Mwalo kuti basa kuroyegwa kuti wakwira ndike kuinda uri kutotizawo nhamo kuZimbabwe kuroyegwa unzwa wakwira ndike kuinda kunoshanda pane kuti vanoita kunoroya chaiko chako kunofa kunoita kunodliwa vanhu tadza sabigwe mari nembavha dzepasocial media dzinoyachi in the name of torapa kuti isi tozoroya tozodai ndai munoroya kunoda kuroyiwako. Guys, musure zvakanaka, justice for Wingy D, guys. Ngatimbobatanai, guys. Ngatimbobatanai. Sevana veZimbabwe ngatimbobatanai chite chinhu chimwe chete. Anditika ngatimbobatanai chite chinhu chimwe chete. Sevana veZimbabwe. This is not correct, guys. Ndogara nchigwadziwa guys ndikafunga paya gore riya taikwira pamusoro pezvemasoja zviya vanhu kufara muta ndogwadziwa ndikarifunga dheri ya guys ndoita kugwadziwa chaiko kufunga dheri ya vanhu kufara kupembera here nganga inobata mai uroi takanga tichiziva here kuti nhasi ndipo patinenge tiri tanga tisingazivi kupembera kufarira here guys dei zvaigonaka taita 10 back the hands of time kufara kutendera vanhu kutogwa mapikicha nemasoja kutogwa kudai tisingazivi zvakanga zvakatimirira kumberi uko dheri yandoti ndikarifunga ndogwadziwa guys ndoita kugwadziwa so guys muve nezuva rakanaka justice for Wingy D guys justice for Wingy D if it means tikuita mahashtag justice for Wingy D, guys. Let's go for it. Social media has got power. Don't underestimate your power. Usa underestimate the power ya raunaro iwewe. Nemuna ari paside pako. Ngatibatanei chete. Let's join hands. Pamwe chete. Let's join hands every day. Ngatisanetei. Kufarira zvedu kufarira kudla mapotato nemuriwo ndozvataifarira musuya kurasha nyama tichifarira mapotato nemuriwo ndipoona kutika zvakangooma so guys muve nezuva rakanaka justice for Wingy D handei nayo #justice for Wingy D.